mpira muwati verengere muwati fano tsaka mpira Mateo chapter 26 verse 42 muwati fano tsaka Matthew 26 verse 50 kushika 54 ninga shika pana Genesis 20 sorry tena Genesis 27 5 to 15 sorry ya 22 24 tokona ndikuverenga futi zvina kuipa asi 27 chapter 27 Genesis 27 verse 5 to 15 ashika po achiverengere Mimona kumbele njipapu Tatenda kwe kukanaka Amen. Amen. Mafinzu wa kuti Isaac ano Mai Rebecca ano ndwa Isaac Aitawara nwana wake kumashuro Aitawara na
Isa, aici mă zăuți, nu știu, n-a dat cu curupa față. Oanul zăuță, mă n-acum în avau, vai, disisa. Dacă am așa aici, când ești cuți, am mai vangat avau uțuva. Vă nu ce ma, mă rog, zăne pa mâine, n-a mai. Mă rog, nu a pindu la cuți, mă cum ne duțe în bine. Mă ducu, așa se fă, ne-mcuru. Așa va frunga, dar nici, mă va ciuna ușa. În veni pe anul daru, mai vă nu știu ce am mai mau. De cât v-am găsit cu nu știu ce e ce. Ba ce baba, v-am cu ziua și nu știu ce. În veni nu cu anul cuva e cu ce baba, pe anul tu va ce pe el, la vauna grupa față, mă n-au au. De bă, pe anul uza, cu ce bebe nu te bate la muncă, am să amă. Cu ce că zira, supea din o farina, se fare. În veni nu era să-i doce, nu vă n-a grupa față. Am mai vă nu știu ce, anul pe uza, mă n-a cum mă n-au au, ce cu. Cu ce nu știu ce e. Adică, Jacob ba anu taura ajiti mama muna orindite shishi. Dino zeke ndirigu moka baba. Fijati unzi na kesi mupenyu wangu. Bata maya wano jizio. Kuti apa anu na kesi nungu ya pane mwana wawo. Nekuti wangu watala na mwalika lewa uto ndu ya ya rupa fazgo. Saka wano pa waita confidence. Pa wata aywa. Dino takura kutukwa kwa chone koko. Kana waso tukwa. Dino kamchia utuwa kwa chukwe bandiri. Adika. Nekuti vaiziva kuti hapana kesi nenda pane mwana komana wavo. Izvinoitika mukaita bora ndenda tipo kwaverenge Matthew chapter 26 verse 42. Ikapa mwana kuverenge. Ya 42 chete. Jesus said to him, friends, do what you can to do. Then they came up and laid hands on Jesus and seized him. Then Jesus said to him, put your sword back in this place, for all who take the sword will perish by the sword. Do you think that I cannot okay, amen. Amen. Apapa di Jesu anganga itaura. Banga enda pa Gizman. Abu ziwa kutaku noroi rongo na kumana bemuni. Jesu anutura wa Peter ne wana wa Zebedi. James na John. Po anu enda pa Gizman. Anu enda wati chitaku na mata na wakumana wa kutipazo kunda mieti. Bati pa anu enda pe kutanga na chika wakumana wa rara. Po vaal zoka. Ovazo gira futi, uona wakuma na wala. Jesu wa mustaza pasi, uvaji baba, mkombo winga upuwe. Kana vijibira mkombo winga upuwe, asikusawe kuda kwangu. Andili, Jesu wa mutala mashoko haini kutia izi ya baba waki. Amen. Izi ya baba waki kana kawamuzi ya baba ite ichichi. Nikuti mukaenda kubuku ya John chapter 11 verse 42. Tipo pane ngachimutsa Lazaro kune wakafa. Anomira pobvatara kuti baba panguwa inoyi. Ndiri kutaura izvi kuti baba ndinoziva kuti munondinzwa. Ndikutaura izvi nokuda kwevanhu vandinawo kuti vatende kuti makandituma. Amen. Jesu nonguwe kuti egona kungonamata kuti aiwa baba. Mukombo ingaupfuure. Obvarika kupfuurira mberi achitaura kuti kusava kuda kwangu. Baba obo watenza kutuwa ni mwana wawo nituwe muda uya wae mterila kubakari. Obo wale geza kutu mwana wanga achibura iyo. Oh yes. Andizi. Pane 50 ya baba nipa mwana mkwonje. Peter ano vanzo nipa mwana kika. Ese vanzo my priest. Yeah. Oba shika jiti sababu ya se. Wala kukie pita Jesu. Nipa ano shika wakumana obo amira. Peter babudi sabanga. Oba cheka nzewe munu ye. Jesu ano vatala kutu Peter. Zosera banga rako. Oh yes. Peter zosera banga rako. Unoti nani kwanise here kukumbira kuna baba wangu. Vanoziva kuti vanomunzwa. Nyangwe nguva yese panotaura kuti baba ndibatsirei. Baba mukombo ingaupfuure.
Dai eu un copil am pura care, ca să nu știi că am voie cu pizza aia, cum zic eu. Ai gezea cu pizza, stăm rămân în zeve, cu azul, ăia nu am sungă. Deci, facă cu pura care. Mă zic, gezea, nu te mă goară, nu s-a descoasei. Mi-a ia când e cu de fulfillment. Deci, facă nu, roi mă scriptea. Nu, așa era, gezea nu era la mine, cu și s-a descoasei, amen. Amen. Să ca gezea, nu s-a asemna cu cea naru, n-a asemna cu naru, ne-a zis porofită. Oh, yes. Asta ce ai eu, am gava, băi, m-am de urare, am zis, fe... Oh, yes. Nu fi rău, bă, n-am am gava. Mă, bă, n-am mai, cu ceva, o, ne, cu dor, am mai. Yes. Nu s-au rog, una, John chapter 3, verse 16. Put for God so loved the world that whosoever believes in him shall not perish. Oh, yes. But save between our life. Mai zis, o, n-a sen, de, gezea, s-a n-a. Oh, yes. Ai da, cu zis, da, zis, că mă, o, ne, cu dor, bă, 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 amen. Oh, yes. Nu cu nici ai zis, eu, baba, mă, că ca să mă soroc de ca de baba. De bățire. Dino zeu de munon dinzwa. Mă cu de macandinzwa. Oh, yes. Asi zi na de taura ne cu ce mari pandiri cu ce va tende. Oh, yes. Cu de macandituma. Oh, yes. Ai gona mo taura e gachara u di baba mukombo inga u pure. Oh, yes. Kone ke kwe namberi mwana ko mana we munhu. Mukombo bwana ngo pura ko dzatsa ga munwe nda ko china nika. Vadakati ai yo ngati dzadzise izvo. Ah. Zvisa kuti zoona ivhin pano tumwa Jesu pano zonzoni Mwari Girozi. Inozotaura ku hope na Jose. Kuti kuti tora mwana ko mana. Na mai wake. Muenda ku Egypt. Muenda ku Egypt. Mozodzoka. Kana hero da. Oh, yes. Pano enda ku Egypt. Ndopa munozungwa manje vachisadzisa zviri kuna Hosea chapter 1 verse 11. Chapter 11 verse 1. Kuti out of Egypt the record my son. Ndipindi na iko zvokuna ku Egypt. Apana vai mwana vai dano bva ku ngwa sina mwe. Oi mire na kuti tipor prejudice. Oh, yes. So the scriptures can be fulfilled. Oh, yes. Now yangu ili pakuti. Ah. Tine profita zvizhinji vakagamuchira. Amen. Tine maprofesis hobo. Amen. Akakanga. Amen. Nekuti bona za Rubek anga auzo uya chazoita mukuru kune mukuru. Handizi kuti ngachaita mukuru kune muhomba handizi. But Jesus tikasei. Dai iya sina kuterera. Baba waita bomba sieri nemukoma na muhombe. Obo wati wa raiti vewe chienda apa baba waita sei. Ora yambudzi nokubikira baba kwa wazi uri kwapani. Leva sana effort iyoyo. Veza dzikiswa sei. Right. Kumbunze muzeo. Sei Jesus akati leyo raiti mubindire geti mano bva anamata bvati baba mukombo inga upfure. Chepa zvangumire papo. Mukombo waipfura. How could the scripture be fulfilled? Peter ndogona kunamata na baba wangu anondinzwa. Wotumira. A legion of angels. Legion kuwanda. Tikutaura kuti ngirozi dzakawandisa 100 once. Vandaka verenga ipapo. Panzi ka 1. Kubva watoita basa. Vanhu vese bva vatoenda kwavanoenda kudistance. Yes. Mwana komana wemunhu bva ndakafamba akasunungura. Kutipa. Aizadziswa sei mascriptures. Nekuti Jesus akataura, how can the scripture be fulfilled? Amen. Nguva yese Peter nakuti namata. Vanongo achirara. Wakuti action izvezvo. Peter nakuti akarara nakuti akuti. Three times. Peter. Lindira ineni. Watch with me. Peter vara. Vadzoka futi. Peter, one hour, akataura ndo one hour. Vadzoka kumira neni peyavari mechete. Vana rume ngwajira. Anga rato buda. Ngwa diki diki ndo zvakagona zvokuti ucheke nzeve chete. Nika akataura nguva yese miedzo yokuni. Angwarira last minute. Akajiona ndoera career yangu inini. Ndo vanaka zvarirwa izvi kuti ndipire vanhawa. Vadiwa ora career yangu iwe. Oh, yes. Mwene ngakusati kwangu ndo ora career yangu inini. Yes. Kune vanhu vane vane vode nyaka kunakira pano achida kurera career yangu. Yes. Nekuti mission yake Jesus is. Yes. Kuti nina ndakuya pano kuti ndipafamba nemi ndokuti akomana huyete ndomakona namakona zvinamata. Vana ndi ndofanira kuona fira vanawa. Musoro ndi basa ndi zvakanaka. Yes. Amen. Amen. Vati kiri yake da kurewa na Peter. Ina ndo rava na mata we wanawa. Ndo rava yake ndi yemwe na. Yes. Ndo rava mata kiri yake ndo tatsa. Ndo mora iwa jira ndi nazi mumwe. Besa baba kuteza makona menze esadzisa vana gona zvese. Kiri yake kanzai wada kuwe uraya. Akunda satani miedzo yesa chizodzichinja dombo rite akunda zvese zvijesu. Iya unoti iyega satani anomukunda. Vasi satani atege ndipinde kuturu munhu vaakati ndive rope. Iwewe ndovanoti ushandiswe. Saka kana wada kuzadzisa fulfillment yeprofesi yakazvisi.
Wakachinja kutamba nawe here poka uzwa kuti uchabudiri. Yes. Nauta ndokuudza chara nini nini nokuendesa kune zvandinonge ndichiita newe nguva iyoyo saka tanga chizadzisa chiprofita chakapiwa iwewe ndiani amen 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 saka basa redu nderekuti zadzise chiprofita tizame kuedza chiprofita chizadzikisi chinozadzikisika sei kutedza nzira dzachona wakaungujena pilot kumboende na aviation Ahusi tsaka kuti ndingatengeswa mari kubaini. Tazi vezvo zvati nakuipa. But uchaona kuti chanonotsa. Yes. Amen. Nekuti iwe une action hapana kuita. Wakanzi uchaimba pamberi pemaniki. Madiputa dzamunira pachipa napachingona mazachimba uturumbidza. Yes. Atakira tipina mushuzi yako ndiani. Sending for you. Ano suru gona kuita zvapa ngo chiita. Tisi kuti kunonoka zvirofita zvedu tisi kuita zvino. Amen. Nekuti takaudzwa, takaudzwa ndichikuziya kuti kufanha nge tichiita kuti kurara. Amen. Bali kuri zviitike. Start building blocks. Yes. Ba business a declare iwo. Kuti vakadzira network yacho here, ndichatengesa kunani. Yes. Ndichatengesa kunani. Ndakuita business amwe mapranga. Ndoma wana kupi mapranga. Kupa mtare kwa mwanzi loko kunotenga mapranga ikuisa vanhu kupi chii muzvuti kwakupi nekupi chako cheko. Kuvunza kunza kuti akadzira ka network kachona kevanhu ivavo. Zvinoita kuti zvipasi forward. Amen. Amen. Bati manje bati wakuya kunende kuti akadze politics ari kuzoti aninga akabvani kero naka. Amen. Eh, chiramo chimukudze izvo chiramo chimufunge izvo. Bati vamwe varikanze varikubudirira. Amen. Nekuti Jesu akazviziva kuti ndakuti zvive fufu. Rega tivasiye vanhu. Nekuti aigona ngwana zvakunde kashi. Aikane simba roro bodza kanoti popoke vanomunzwe nevakambomunzwa. Yes. Aiziva. Kuti popoke vanogona kuti chinjira matebhuru. Ndizvo. Ndotonge ndotoyanana nevanhu ivavo vada kundiuraya. Vatakaziva kuti ndinenge ndichinonoza chiprofita. Nguva iri kufamba. Kufana kuzadzisa nevatumwa nedenga kuti ndiite. Amen. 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 Saka ndo message yako nhasi kuti aiwa. Ndiri mugware. Ma promises atakapiwa ese tikumazini. But vitaite kuti vane atakapiwa. We didn't like nere ne yuvane vi promises atakapiwa. Because wona ngoda kutedza wofambisa chiprofita changu chienda mberi. Eh koya mumombereketza chidaro kuti ndo uchirambo uri pazvimbo 1. But kwero rimwe rava kudu. But vakapiwa promises but hauna chauri kuita kuti fighter wega. Une chii chauri kuita every promises yese atakapiwa yese. Ineka action kanodiwa kwati. Nasi vichimuvhere. Ndaye zvino kubuda izvi ndinomirika zvega ndinopotira chikuzo. Reprofeta chingira mberi kwa kuti brother Tinashe. Andipoje vacho mundudzi. Kwanza ndichange chinga nyamasakana nazvo kare. Kana izvi ndinyata vada usoka. Ndichangoenda. Vanano ziva kuti mutanga waudzwa. Ndiko zviro zviyo kuti action. Kuchena ku Germany kwacho siya zvina passport. Tutangira pa visa yedzi. Kwanza visa visa. Kwanza ndaenda hapo. Ani mujona. Sine vatofana kuita sine pasa vatofana kuita. Oh yes. Amen. Amen. Ya hapa ndo kuno kumira kana. Amen.